mhuri yezimbabwe zvatotanga iko zvinezvi pane respond yauya for sengezo shabangu iyi yangogadzirirwa sengezo shabangu pane umwe munhu angosenda audio racho randibata ndikati guys izvo hazviite kuti ndiregedze kuindosa this audio kuti muuye muchirinzwa saka nhasi da kusiya muteerera this audio makadzikama zvoda kuti mudzikamise hana munyatsoteerera zvinhu zvekutaurwa panapa kana manzwisisa mozondiudzawo zvamuri kufunga in the comment section. I think tinoda varume nevakadzi vane zvivindi zvakaita sezvizvi. Rambai muchisenda maaudios but for now chimboteerera iyi mundiudze zvamuri kufunga ipapo. Mukoma maswera sei. Hey, taichikumbira kuti dai Chabangu akateerera message atiri kusenda. Hapana chatomushuvira chakanaka Chabangu nezvaari kuita. We are suffering in Zimbabwe but iye ari kuenda toti is wishing Mnangagwa kuti asvike 2030 achitonga and is lying achiti vanhu vemuZimbabwe they are happy nematongero anoita Mnangagwa. Ndiani ari kufanana nezviri kuitwa naMnangagwa? Chabangu asati kunyengerera mari nenzira isiriyo asvika achitaura zvinhu zvisina musoro woti hanzi vanhu vari kufara. Iye ngati ari kunyengerera kuti akatodzingwana naWestman ari kutonyengerera Mnangagwa kuti vamusapote kana achiita zvinhu zvake zvisina basa ototanga kumusapota futi. Asi kuona kuti atokanganisa ndokuratidza kuti hakuna chikoro munhu akaenda kuchikoro aite zvinhu zvakadaro usasikama waari kuita iwowo. Aya tiri kutorwadziwa nezviri kuitwa naChabangu, tiri kutorwadziwa chaizvo takutoziva kuti hakuna very triple C opposition party muZimbabwe. iZANU yoga yaya vanhu vaitongotamba nepfungwa dzaChamisa vachiti vari kusapota naChamisa vachinyepa. At least there are some few vasina kuenda vatinoziva kuti havana kuenda but most vanhu veZANU vaya vaitotambisa Chamisa vaitotamba nepfungwa dzaChamisa chaizvo nai naNatozani Kupe vataitoti maybe iye zvino vakuru vachachinja pfungwa ndopa vakuratidza ubenzi hwavo kuti havana kukura is like isasikamo futi iyei. Vanhu vemuZimbabwe matikanganisira zvinhu especially opposition party iripo iyi. No ko vanhu munozviitirei kana muchiona kuti hamugoni ko madii kusiya pari kuti imi munongoda zvinhu zvinoenda nekusaidi kwenyu chete kwete zvisingabatsiri vanhu vese. Imbofungai zvakanaka vanhu vedu zvamunoita zvisipo. Dai zvaienderana neni chaizvo zvamurikuita dai Mwari aitokurovai mese neshamu yekutoti muzive kuti for sure zvamukuita mukutokanganisira munhu wese muZimbabwe kwete vanhu vaviri kana vatatu vanhu vese vari muZimbabwe. Dai Mwari vaikurovai neshamu chaizvo kuti muzive kuti mangwana hazviitiwe. Hey, sei muchidaro vanhu vedu tichisafa kudai imi moramba muchiti Mnangagwa tinomuda. Isu hatimudi isu vechidiki hatimudi. Ini am a young man but handimudi. I don't like Mnangagwa. I have suffered a lot. Hatishandi kuZimbabwe hakuna mabasa hakuna kana chii. Chake ngotora vanhu vekunze achivapa mabasa achiita zvinhu zvese kuti zviinde pasaidi rakasingatarise vamwe vanhu kuti vari kurarama sei. But Mwari haasi munhu mumwe chete ende hadhakwi ende hamudoro. One day. Ngatimirei tione.